tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda ondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga andinzwe imwi moti ndinokutumamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ari kutiitira sign language. Mufundisi, kwazai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Muhurukuro yatinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti mibvunzo pamusoro pevakafa yatichatungamirirwa namufundisi Betera. Mibvunzo pamusoro pevakafa. Chidzidzo chedu chanhasi vateereri chiri kubva pane zvamunotisendera mameseji nemibvunzo yamunonyora. Saka mishoma yacho ndo yandakwanisa kunyora kuti tibatsirane kuipindura ndina mufundisi Rhodzi pano. Ndambotora mibvunzo yakangonangana nezvinoitika kana kuti zvatinoda kuziva pamusoro pevakafa. Saka mufundisi, ndinoda kuti tibva tatopinda pamibvunzo iyi. Alright. Saka maitira ndaita vateereri, ndanyora mibvunzo yenyu ndobva ndanyora ndima dzemubhaibheri dzinobatsira kupindura. Saka mufundisi Rhodzi vanenge vachitoerengera mavhesi vachindibatsira kuti zvinyatsa kujeka kwamuri. Saka kana usina kubvunza mubvunzo wakadaro unogona kubva wangokavhirwa nezvakabvunzwa nevamwe. Saka dai Mwari akukomborerai. Mubvunzo wekutanga mufundisi uri kutiwo, Pastor, handiti patinoenda kuchechi tichinamata tiri kushandira mweya here nekuti patinofa nyama inoora? Manzwa nyaya iri kutaurwa iyi. Ari kuti patinoenda kuchechi handiti tiri kushandira mweya here nekuti munhu akazofa nyama inoora. Saka mufundisi, torai bhaibheri. Pataurwa nyaya mbiri panapa dzemweya nenyama inoora. Tiedze kuona kuti bhaibheri ringabatsire sei. Saka ngatitotangai nekumbonzwa kuti bhaibheri rinoti munhu chii. Toda kunzwa kuti bhaibheri rinoti munhu kana ari munhu masikirwo ake akamira sei. Pana Genesis 2 vhesi ya7. Genesis 2 verse 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Saka pakusikwa kwemunhu Mwari aumba munhu neguruva refu, ari kunzi akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Kuti pastor, kureva kuti pari kubva pabuda nyama nemweya apa. Yes. Ndo magadzirirwo akaitwa munhu. Magadzirirwo akaitwa munhu pane zvinhu zviviri zvikuru zvatinoona. Yes. Zvinoti muviri ndiyo nyama. Right. Muviri uyu ndo uri kunzi wakatorwa kubva pavhu. Saka ivhu raumbwa raiswa apa kuti rirarame riri kunzi rakafuridzirwa mweya weupenyu kana kuti mweya unokonzeresa kurarama. Toda kutenda mufundisi. Vateereri, mweya wakafuridzirwa mumutumbi kuti urarame. Bhaibheri hariuti mweya mupenyu. Rinoti mweya weupenyu, breath of life. Kureva kuti mweya unokonzeresa upenyu. Kureva kuti mweya iwoyo uri wega handiye munhu. Mutumbi uri wega hahazi munhu. Asi mutumbi uyu ukaiswa mweya weupenyu,
panobva pabuda munhu. Saka opposite yeizvozvo ndo rufu manje. Ndokuri kuya mubvunzo ari kuti patinofa handiti nyama inoora here, saka tiri kushandira mweya. Ngatichiona kuti panofa munhu zvinenge zvaakuita sei. Verengai pana Genesis 3 verse 19. Okay. Genesis 3 verse 19. Uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nokuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva uchadzokera zvekuguruva. Saka pari kufa munhu bhaibheri riri kubva rati nyama mutumbi mufundisi. Ndouri kunzi uchadzokera kupiwe kuvhu. Izvi pangade kutsanangura ziterekana zvinhu zvatinotogara tichiona. Nokuti vanhu vagara vanondovigwa vakuvhu kana vafa. Vatofa handitika. Ngatione kunenge kunotinetsei kwemweya. Vhurai kuna Muparidzi 12 vhesi ya7. Muparidzi 12 vhesi ndeya7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari akaupa. Pakufa kwemunhu kawo. Ndopari kunzi panofa munhu manje. Guruva riya patinoviga munhu apo pakajeka apo. But mweya wabva wanzi unobva wazodzokera kuna Mwari akaupa. Saka ndofunga ndopari kubva mubvunzo uyu wekuti patinoenda kuchechi tiri kushandira mweya uyu. Ndofunga wanzi unoenda kuna Mwari. Asi mweya uyu kana tikafamba nepfungwa iyoyo yekuti kunamata kushandira mweya, zvinoita sokuti ko vasingaende kuchechi, vasingashandire mweya yavo, inoenda kupi? Because apa mweya pavanzi panofa munhu, mweya unoenda kuna Mwari. Ndizvo saka vasingaende kuchechi manje. Saka zvazviri kureva kana ndiri kukunzwa zvakanaka, nevasingaende kuchechi vari pavhesi raMuparidzi. Pavanofa mweya unoenda kuna Mwari. Mapabata ka. Saka mweya wemunhu wese unoenda kuna Mwari, nekuti Mwari ndiye anotora simba rake rekurarama. Neusina kushandirwa. Neusina kuenda kuchechi, usina kushandirwa. Saka panobva pabuda kuti mweya uyu uri kunzi naMuparidzi unoenda kuna Mwari haazi munhu. Isimba raMwari ndo mweya waikonzera upenyu. Saka mubvunzo pauri kuti pastor, handiti patinoenda kuchechi tichinamata tiri kushandira mweya here, nekuti patinofa nyama inoora. Ngandipindure mubvunzo uyu. Aiwa, hatisi kushandira mweya. Mweya unodzokera kuna Mwari panofa munhu ndo waive mweya weupenyu unokonzera kurarama. Iwoyo mweya unodzokera ndeunodzokera wevainamata nevasinganamati. Mweya yese inotorwa naMwari. Yese inotorwa naMwari, but mweya iyi haazi munhu. Amenoti ndapindura. Saka ndirinyatso kunzwa muri kuti mimi mweya weupenyu unokonzera kurarama handiye munhu. Handiye munhu. Saka kuenda kutorwa kwaunoitwa naMwari hatingati Caston aenda kudenga. Aiwa, handizvo. Nekuti pabva paNaMuparidzi panofa munhu wese naanga asingadi zvekunamata. Mweya iwoyo unongotorwa futi naMwari. Pajeka ka. Right, mubvunzo mumwe unoteerera vateereri uri kuti rufu chii? Ndokuti nyaya yerufu iyi zvidzidzo zvese zvataita panowanda mibvunzo yevateereri panyaya dzekufa. Ndizvozvo. Muchazoona kumberi pane mimwe mibvunzo iripo inoita kuti nyaya yerufu inetsi. Saka ari kuti rufu chii? Matorero andaita mibvunzo yevateereri ndiri kuziva kuti ndofunga ari kureya kufa kwedu vanhu, but ndichaupindura tichishandisa bhaibheri tichingoreva chese chinonzi rufu. Kumhuka dzese kusanganisira nemunhu. Kureva kuti zvese zvipenyu zvinofa. Asi kufa kwacho ndokuri kunzi chii? Ndo maitiro atiri kuita. Tichaverengerwa kuna Mapisarema 104 vhesi ya29. Iri kungotsimbidzira zvinoitika panofiwa. Verengai tinzwa. Mapisarema 104 vhesi 29. Munovanza chiso chenyu, izvo ndokuvhundutswa. Munozvitorera mweya wazvo, izvo ndokufa, zvichidzokera kuguruva razvo. Saka panofa chisikwa, panofa mhuka, panofa munhu, hanzi nebhaibheri Mwari anenge atora mweya wake. Saka Mwari akangodaro bedzi chinhu chaakutofa. Mapaona kapo. Saka kana kusikwa kwemunhu kwaive kubatana kwaita nyama nemweya weupenyu. Rufu manje kuburitsa mweya weupenyu munyama, kuzviparadzanisa.
rivhesi yacho panobva panzi rufu. But kuti panyatsojeka, because mubvunzo uyu ndofunga abvunza ari kutozviziva kuti ndo zvinoitika, but hameno zviri kuseri zvaada kunyaziva kuti chii chinonzi rufu. Saka toda kuona kuti pari kunzi Mwari anotora mweya mufundisi, chinhu chobva chafa. Zvinongoitwa kuvanhu chete here? Iwo mweya unobviswa uyu chinhu chobva chafa. Verengai kuna Genesis 7 verse 21 na 22. Genesis 7 verse ya 21 neverse 22. Zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa, zvaiti shiri, nezvipfuwo, nemhuka, nezvinokambaira, zvose zvaikambaira panyika, navanhu vose. Saka Bhaibheri riri kuti panguva yaNoa mhuka dzese dziya nevanhu vakafa, hanzi zvese izvi zvaive nemweya weupenyu mumhino dzazvo. Saka zvese zvakafa. Saka mufundisi vari kuti chinonzi kufa chinhu chese chakaiswa mweya weupenyu, simba rekuraramisa, kuti chirarame. Kubuda kunoita mweya, kufa kwechinhu ichocho. Ndizvozvo ndokudzidzisa kuri kuita Bhaibheri. Chinhu ichocho chinobva chafa. Saka taakuchiuya kuvanhu manje kuti rufu chii, zvisasare zviri kuita kunge zvinonzi asi pavanhu apa mabva matoti ndo rufu here. Chiverengai kuna Muparidzi manje 3 vhesi ya 19 na 20. Muparidzi 3 vhesi ndeya 19 nevhesi 20. Nokuti zvinoitirwa vanakomana vavanhu ndizvo zvinoitirwa vomhuka. Zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro wemunhu ndiwo mufiro wemhuka. Zvese zvino mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka, nokuti zvose hazvina maturo. Zvose zvinoenda kunzvimbo imwe. Zvose zvinobva pavhu. Zvose zvinodzokera zvekuvhu. Toda kutenda mufundisi. Bhaibheri riri kuti panapa kana yanyaya yerufu vateereri, munhu nemhuka hazvina kusiyana kafiro. Ndibatei zvakanaka. Munhu haana kuinzana nemhuka. Asi panyaya yekufa, kafiro kacho yanzi neBhaibheri, munhu haana paanopfuura napo munhu. Haana paanopfuura mhuka. Haana paanopfuura mhuka. Kureva kuti mafiro anoita munhu ndo mafiro emhuka, ekuti mweya weupenyu unenge wabva mumutumbi wabviswa. Ndo yato death, ndo rwato rufu. Kuparadzana kwazvaita. Saka kaparadzaniro kazvinoita kumhuka nekaparadzaniro nokazvinoita kuvanhu ndo kari kunzi neBhaibheri zvakafanana ipapo. Runenge rwato rufu irworo. Ndaona muda kutaura. Uri kuburitsa nyaya yakaoma iwe. Unoziva kuti panotambuka mabira kumushoko, pane pfungwa muvanhu dzekuti vakafa. Right. Asi tinogona kutomboita mutambo navo. Ivo vafa kudaro. Saka kana imi moti manje sekuru vakafa vaya. Yes. Kafiro kavakaita. Zvakangofanana nekafiro kakaita mombe yakaurawa panhamu pavo. Ndo zviri kutaura Mwari akatisika. NdiMwari ari kutoburitsa pfungwa iyi. Ndo kafiro kacho. Kafiro Bhaibheri riri kutoti kakadii? Zvakatofanana. Handiri mapona. Ndo runonzi rufu vateereri. Kafiro ikako kakatofanana. Next question mufundisi. Hanzi, ko sei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe? Paunoitwa bira mupfungwa aritoti mweya hauna kufa wasekuru. But vanzwa mibvunzo yekutanga yatapindura ndofunga maakutonzwisa kuti Mwari paanotora mweya weupenyu, mweya weupenyu uyu haazi munhu. Saka pamubvunzo uri kunzi ko sei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe, handiziva hangu nharaunda dzatinogara kuti vanogona kuva vaine zvikonzero zvipi. Asi chikonzero chiri mushoko raMwari chinogona kudaro kuti nyaya iyi itekeshere pakati pedu ndo chatoda kuti titsvage muBhaibheri. Verengai kuna Genesis 2 verse 17. Genesis 2 verse 17. Verse 17. Asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usaudya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zviro kwazvo. Uyu ndiMwari akasika vanhu ari kuvaudza kuti mukadya muti munofa. NdiMwari atotaura zviro kwazvo zviro kwazvo kufa uku.
Saka iye zvinezvi tauda kunzwawo mumwe munhu akauyawo neimwe dzidziso mharidzo. Vanhu vabva mukuudzwa kunzi munofa. Takuverengerwa kuna Genesis chapter 3 verse ya 4 na 5. Genesis 3 verse 4 na 5. Nyoka ikati kumukadzi, hamungafi zviro kwazvo, nokuti Mwari unoziva kuti nomusi wamunozvidya nawo meso enyu achasvinudzwa mukava saMwari muchiziva zvakanaka nezvakaipa. Saka pamubvunzo wekuti kosei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe, zvimwe zvikonzero zviri kwamunogara vateereri ndogona kusazviziva, asi chikonzero chiri mubhaibheri pari kubuda panapa kuti akatanga nepfungwa yekuti munhu paanofa haana kunyatsofa. Ndo nyaya iri kubuda iyi ndiSatani. Aiti apa mufundisi? Satani ari kupikisa apa kwakuri kutsvaka kukuza Eva kuita zviri kurambidzwa naMwari. Right. Saka chikonzero chakanga chataurwa naEvha chekuti tiri kutya kuti tikadya takanzi tinofa. Iye achibva ati hamufi zviro kwazvo. Iye Mwari ati munofa zviro kwazvo. Kuita ungari kuti hamunyatsofe, muchafa yenyasa hamunyatsofe. You will not surely die. Kuita unga unofa mbijana. Ndo matauriro ari kuita. Saka pfungwa iyi yakatangwa naSatani yekuti munhu anofa mbijana ndo inoita kuti pamwe kunharaunda kwamuri vabvunza mubvunzo wateereri muite pfungwa yekuti hongu afa, asafa mbijana. Saka umbijana unowanzoitika manje nesu vanhu ndewekuti aiwa afa tamuviga muviri wake, asi mweya hauna kufa. Saka chinoita kuti vanhu varambe vaine pfungwa iyi ndiSatani akadyara pfungwa iyi yekuti tifunge kuti munhu paanofa haana kunyatsofa, mweya wake unosara uri mupenyu. Ndo kwandiri kutoona kwakatanga. Mubvunzo uri kuti mubvunzo wati mweya wemunhu. Hanzi kosei vanhu vachiti mweya wemunhu haufe. Right. Now chinhu chatiri kutaura inyaya yekurarama nekufa. Yes. Kurarama zvoreva kuti pane upenyu. Yes. Chataudzwa isusu kuti chakararama kubva pekutanga munhu uri mubatanidzwa wenyama nemweya. Hatina kuudzwa kuti mweya wairarama. Saka kuti titi haufe iwe usina kumbobvira wararama hazvisi kumeka sense, hazviwirirani nepfungwa iri kuumbwa mubhaibheri. Saka tomboti pachiri kutokunetsa kuti uri kufunga kuti aiwa asi zveshuwa pamwe munhu haafe, pari kubva panzi padzidziso mbiri idzi dzekuti Mwari ari kuti unofa zviro kwazvo, Satani oti haufe zviro kwazvo. Pana John 8 verse 44 pastor, panobva patibatsira kuti tizoti pavairi avaitaura chokwadi ndiani. Iri kuti kudi John 8 verse 44. John 8 verse 44. Imi muri vababa venyu dhiabhorosi, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nekuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka Satani aitonyepa vateereri kuti munhu haanyatsofe zviro kwazvo, munhu unofa sekudzidzisa kwebhaibheri kuti panobuda mweya weupenyu, Mwari atora mweya wake. Iyoyo ndo inonzi death, ndo rufu. Ende ruri shuwa irworo unenge watonyatsofa, hakuna mweya unosara uchinorarama uchienda uko. Inhema dzakataurwa naSatani nerombo rakaipa ndo dzatekeshera pasi rese. Tumbunzwa kamboka mufundisi. Toda kutenda. Rambai muri pachirongwa vateereri. Tenzi kuri kupuputa, mandanda atokwira, nedenga rese ratosvipa, hatina pekuwanda. Motirega yeretive, musarare tofa, nguva yese yazara nengozi, nenyanza yavaguva. Mandanda anonditeerera, nyarara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chinyi, mvura inganyudzi ngarawa, muna tenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera,
ndakatambura mukamundiponese omananda echitema oda kundinyudza ndakufa tenzi wangu kasika ndiponese mananda anonditeerera nyarara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarava muna tenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararani tenzi kutya kwazopera zvese zvazozorora nenyanza yazoteramira nengarazova pedyo chimiranyi mununuri musandisiyeba ndichasvika kumahombekombe ndizorore ikweyo. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mibvunzo pamusoro pevakafa. Mibvunzo iri kubva kwamuri vateereri, iri kuramba ichingodzoka panyaya iyi taikurukurazve mibvunzo yacho inoramba ichingodzoka. Saka tafunga kuti regai tiitarise tikurukure pamwe chete, hatingarambe tichimhanya tichienda mberi ipo pachiine mibvunzo inogona kutotikanganisa even pakunamata kwedu. Yes. Andei mberi mufundisi. Mubvunzo unoteerera wanziwo panapa. Pastor, sei munhu anofa nekuzvisungirira abva ati suicide achinzi chitunha chake hachipinde mumba? Maunzwa mubvunzo. Muno mustudio hatipo pakutsvaga kuti ndekupi kuri kunzi hachisi kupinda mumba, asi ukatoona mubvunzo wauya kudai ndofunga inyaya iri kutoraramika pakati pedu. Chii chinogona kuva chauyisa mubvunzo imufundisi? Kana chinokufonzera kuti asapinde mumba? Pfungwa ika haibvi mushoko raMwari kuti dzidzisa kudaro, asi ndoona sokuti mutsika inenge iri pfungwa yekuti mweya iwoyo unozosvikotapukira pane vasara mumusha, akakonzera kuti vanhu pfungwa dzekuda kuzvura. Saka zviri kuramba zvakangobatirira papfungwa yekuti kana munhu afa haana kunyatsofa, nekuti vane pfungwa yekuti anosvikoinfluenza vasara, anovakurudzira kuita sezvaaita iyi. Saka ngatitsimbidzira apa vateereri, unonzi mweya unobuda panofa munhu mweya weupenyu, hausi mweya mupenyu. Mweya uya handiye munhu ba, mweya weupenyu wekuti ukazangana nenyama obva amunhu. Saka kana atofa, pastor, inzwai zvinotaura muparidzi 9 verse 5. Alright. Paridzi 9 verse 5. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Kunyange nomubayiro havachina nokuti havacharangarirwa. Rudo rwavo nokuvenga kwavo negodo ravo zvose zvangova zvapera hazvo. Havachina mugove nokusingaperi pazvose zvinoitika pasi pezuva. Saka munhu akafa ndokudzidzisa kwebhaibheri uko haana chaanoziva, haachagone kuinfluenza. Hapana chaachagona kuita kuvapenyu. Hapana chaachagona kuita kuvapenyu. Saka hatisipo mustudio kuti titi itai chitunha chipinde mumba, but tiri kuti kana pfungwa iyoyo kwamunogara iri kukonzerwa nekufunga kuti afa ane zvaangasikoite kuvapenyu, bhaibheri harisi kudzidzisa kudaro. Bhaibheri riri kuti munhu kana afa even anga aine hasha, paatongofa paya ndo paperera pfungwa dzacho, hadzichagone kuuya kuvapenyu kuinfluence. Patsimbidzirei pastor. Apa handifungi kuti pangade kuwedzerwa mvudzi. Right.
mibvunzo mimwe iri panapa ndoda kuibatanidza iri miri. Maybe inenge ine pfungwa yakada kufanana pandakaiona. Teererai minzwe mibvunzo ivateereri. Hanzi mufundisi, roja rikafa zvinoita here kuti achemerwe pamba palandlord? Uye chitunha chake chingapinde here mumba malandlord? Mubvunzo wokutanga uyu. Unoteerera uri kuti munhukadzi ane mhuri akafa zvinoita here kuti achemerwe mumba memumwe mukadzi waasina mutupo mumwe chete naye? Ndibatsirei fast, ndibatsirei mibvunzo. Ndofunga ndozviri kutoraramika chaizvo muwanisi. Mibvunzo yako kasi. Pane watanga wero haisi yangu mufundisi. Chiri kubva kuvateereri. Yes. Right. Ini ndiri kuona mufundisi. Nyaya idzi dziri kudzoka papfungwa imwe chete. Right. Because pari kunzi muroja afa. Zvingaite here kuti achemerwe kana kuti mutumbi wake upinde mumba malandlord? Yes. Kana kuti achemerwe pamusha palandlord pasiri pake? Pfungwa iripo ndeyekuti panopinda mutumbi apa kana kuti paari kuchemerwa apa, mupfungwa dzevateereri ndinoona mune kunzwisisa kwekuti iye atoripo paari kuchemwa apa. Okay. Auya pamba ipapapa. Okay. Saka kuuya kwaaita kune zvakunokonzera pamusha pasiri pake. Saka pfungwa yakangobatirira bedzi pakuti pane zvaanotogona kuita. Iye afa. Otozokanganisa nevatorwa. Ndosaka wanzwa pari kunzi munhukadzi ane mhuri angano mutumbi wake ungaiswe here mumba yeumwe munhukadzi. Saka pandakanzwa mubvunzo ika ndaedza kufunga pfungwa yemukoma kuti ndichigara kuno kwamunogara adzimai vangu toti vashayika, adzimai vangu havana mutupo mumwe chete namairodzi, ini ndisinowo pamba pakasununguka. Ndingatadze here ndaingoedzawo kufunga ndingatadze here kuti chitunha chaadzimai vangu chiuye mumba menyu mukoma, imi mobva matonditi muningina ndaandichida zvikuru, asi ona kamumba ndemamaiguru wako mitupo yasiyana. Saka ndofunga ndo nyaya dziri kuraramika. Vateereri, munhu kana afa atofa, haana influence yaanogona kuita, haana chaanogona kuita kuvanhu vapenyu. Regera titsigirede vhesi pfungwa iyoyi. Mapisarema 146 vhesi ya4. Mapisarema 146 vhesi ya4. Inzwai vateereri. Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi pake. Nezuva iro mano ake anopera. Tsanangura iti. Pari kunzi musi unofa munhu mweya wake unobuda. Kana mweya wabuda muviri wodzokera pasi kufu kwaakabva. Musi iwoyo mano ake anopera. Kureva mano muchirungu inoti thoughts. Kureva kuti kufunga mind. Okay. Zvaanogona kufunga, kuronga nekuita zvese zvinobva zvapera musi waafa. Zvekuti iye anenge asiri kutomboziva kuti ndaendeswa kumba kwamaiguru. Alright. Anenge asiri kutombozviziva. Okay. Kana kuti ndazoendeswa kumba kwamainini. Iye haasi kuzviziva. Ari kuzviziva ndisu vapenyu. Saka kurati isu vapenyu ndisi tinofanira kunzwisisa kuti uyu haana chaari kuziva atofa. Toda kutenda mufundisi. Next question iri panapa. Pastor, pane chakaipa here kugara uchinyorera hama dzako dzakafa kwaziso pamafoni kana kunyora mumapepa nhau? Ndofunga matoipindurai. Ndofunga ndezviya zvekuti hama inenge yakafa kana kuti kwane makore 3. Wobva waenda pafoni yako kana pawhatsapp, wobva wati mama, it's now 3 years, we miss you. Kana kunonyora mupepa nhau kuti uncle, we miss you, the whole family is missing you, it's now 5 years, matisiya, zororai murugare, we miss you so much. Saka ndo parunzi pane chakaipera apa mapisarema ati yes. Kana munhu afa, right, mano ake anopera. Kureva kuti kufunga, right, kureva kuti pfungwa 5 dzemunhu kana idzodzoka pastor, yekuona, yekunzwa, yekufemedza, yetest,
netachika ndo 5 senses Ehe. ndo dzanzi dzinofa idzodzo dzinobva dzamira kushanda, right, zvekuti chero zvabuda muredhiyo kuti tiri kukurangarirai, baba vaya havasi kunzwa. Chero zvabuda munewspaper, vateereri, ambuya havasi kuzviona. Chero wazvitumira pameseji mufoni mako, akafa uya haasi kuzviona, haasi kuzvinzwa. Izvi zvine chekuita newe, ndiwe une pfungwa dzichiri kushanda, ndiwe uchiri kusuwa munhu akafa. Vakafa havati suwe, havanzwe. Saka ndo pfungwa dzinoda kuti dzijeke. Kudzidzisa kwebhaibheri ndekwekuti kana munhu aira afa, haachina mugove pane zvinoitika pakati pevapenyu. Haanzwe kusurukirwa, haanzwe kuti suwa, haanzwe kuti ndakarasikirwa. Isu nemi ndisitiri kunzwa kurasikirwa. Saka zvazvikura mubvunzo hatigone kuti pane chakaipa. Matauriro atingatongoita ndeyekuti tsika iyi karamba ichienderera kuri kwekuti wazoziva izvi, panenge paakuradza kanenge kakurwisana neshoko raMwari. I know kuti pastor, vanhu vanofa tinenge tagara navo makore tichivada, tiine shungu. Saka ndo zvimwe zvinokonzera izvi. But shoko razoisa pachena manje kuti kunyangwe tiine shunguka, iye haachasuwe nekuti afa. Mamida kuti zvimwe unoziva zvinoitika zvinokasikirwa kemunhu. Taimboti tiri vafana, hameno kana maimbozviita kuti kana ndimukoma kana ndisekuru vakubhowa kana kuti vakurova, iwe uchifudza mombe zvako kusango, unogwina shamu, woenda pachimuti, wotanga kurova chimuti checho, anziroti zvokudhererwa uri kurova chimuti ka. Mupfungwa mako muna sekuru ranziroti vakurova, asi iwe wopedzera shungu pachimuti chakamira musango. Saka sekuru ranziroti havana zvavari kunzwa, vatori kwavari. Iwewe pamwe ndiwo unganzwa kubatsirika nazvo. Anditi. Saka maybe ishungu dzinongoitika, but katsika ikako kari kuratidza kuti kari kupesana nekudzidzisa kwebhaibheri. Next question, pastor. Pastor, nhai zvingaitawo here kuti munhu ane musha wake akafa avigwe chitunha chake chisina kumbopinda nekurara mumba make? Ndofunga ipfungwa imwe chete kai. Verengai pana Job 7 verse 9 na 10. Job 7 verse ya 9 neverse 10. Sokupera kwegore nekunyangarika kwaro, saizvozvo munhu unoburukira kushiori haangazokwirizve, haangazodzokeri kumba kwake, nenzvimbo yake haingazomuzive. Munhu akafa, vateereri, haana chaanoziva. Zvekuti mauya naye kumba, zvekuti mabva naye kumochari mukananga kumakuwa straight, afa haazvizive. Saka ndoziva kuti tsika inowanzoitwa paine pfungwa yekuti aonekane nemusha wake. But paakatofa mweya uchibuda, kubva panguva iyoyo haasisina chaanoziva. Pastor, ingotaura itipfuura. Chimwe chinhu chinoonakidza vateerera, menoti munombozviona, itombozvionawo patinenge tichifamba mudzinhamo. Munhu hanzi haanganovigwa asina umboenda kumba kwake. Asvika kumba kuya vaakuburitsa kofini, unoona vanotenderera imba. Tobva tabvunza kuti izvi zvinoitirwe izvi, zvikanze kurasisa kuti kana akuzodzoka asati achenurwa, arege kuuya mumba anozokanganisa mhuri futi. Saka vamboti haangaende kunoradzika asina kuoneka kumba. Asvika kumba kuya vomutenderedza futi kuti vavhiringe mweya wake pakudzoka. Saka zvandiri kuona pastor, panyaya yerufu pane confusion yakawanda. Iri serious vateereri, iri serious. Izvo zvazvisi zvega mufundisi. Anditi? Ndofunga zvina Satani kumberi. Asi iwo pamwe pacho panongodawo kufunga. Kuti pastor. Imboti iwo baba vanobuda mumba anditi. Votenderera kana ndikachiturukawo kunodziya mushana kuseri. Vodzoka nekuko pasvika mweni vopinda. Ende vanogona kutenderera several times. Vozorasiswa nekutenderera kawanda. Kana vafa. Dai kuri kwekuti vanenge vachiziva. Dai kuri kuti vanoziva. Saka zvimwe zvinongoda kuti vateereri unyatsoisa pfungwa dzako ipapo. Bhaibheri rinoda kuti kana uchiriteerera ka uti wanamata uisewo pfungwa dzako futi kuti apa timene zvatiri kutambiswa panapa. Saka nyaya iyoyo manje ine mubvunzo unoteerera wemufundisi. Nyatsouteererai, wakanyorwa uchitanga usiri mubvunzo. Ndiri kunzwa zvidzidzo zvese zvamuri kutipa pamhepo. Asi dzidzisai vanhu kuti vangwarire parufu rwamai.
nekuti mai mutorwa mumusha, hatina mutupo mumwe chete navo. Saka matare avo anoda kugadziriswa vachiri vapenyu. Vakafa zvinhu zvavo zvisina kugadziriswa, zvinozonetsa vave kubvunza zvinhu zvavo vafa. Mainzwa nyaya. Uyu ari kutofambirana nesu, anenge ari kutoti kurudzira tiri muno mustudio kuti zvamuri pamhepo kudaro dzidzisai vanhu kuti rufu rwamai rwatisiyanei nevamwe. Hanzi vane matara anoda kugadziriswa vachiri vapenyu, zvikasaitwa vari vapenyu vakafa, vakazozvibvunza vafa, nyaya iyi inonetsa. Pane zvinhu zviri zvandiri kuona panyaya iyi. Chekutanga, vanhu vari kuramba vachidzoka papfungwa yekuti kana munhu afa haana kunyatsofa. Pari kunzi nebhaibheri kana munhu afa zvinosanganisira naamai. Ndizvozvo naamai. Maiwo kana vafa vafa. Right. Imwe pfungwa iri kuuya yekuti nyaya dzaamai nekuti amai mutorwa. Pfungwa iyoyo handioni sekuti inowirirana neshoko pakudii pasi uyewo nesainzi. Maybe rega timboverenga Genesis 2 verse 21 kuenda pa24. Genesis 2 verse 21 to 24. Mirai tiverengerwe namufundisi. Ipapo Jehovha Mwari akavatisa munhu hope huru, akavata akatora rumbabvu rwake rumwe, akadzivira nyama panzvimbo yaro. Norumbabvu urwo Jehovha Mwari rwaakatora pamunhu, akaita mukadzi narwo akamisa kumunhu. Munhu akati, zvino uyu ifupa ramafupa angu nenyama yenyama yangu, uchatumidzwa mukadzi nokuti wakabviswa pamurume. Naizvozvo munhu unofanira kusiya baba vake namai vake, anamatire mukadzi wake, vave nyama imwe. Bhaibheri riri kubudisa pachena kuti kana vanhu varoorana, hapaisina zvekuti uyu mutorwa, vanobva vaita nyama imwe chete. Baba naamai. Saka baba naamai havacharambi neurongwa hwaMwari, havacharambi vari vanhu vakapatsana. Asi saka ndibatsire apo, vana vavanozvara ihama dzababa here kana kuti mai varipo here paukama hwevana nababa? Vana patsika dzedu vanotupinzwa mutupo wababa. Uko kudaidza bedzi. Asi pasayenzi kuti mwana aumbwe pane zai rababa, zai rinobva muna mai nembeu yababa. Saka mwana ihafu kubva kuna baba, hafu kubva kuna amai. Saka mwana ihama yababa, ihama yaamai, zvakangoinzana square. Saka mwana hagone kuti kuna mai vake mutorwa. Baba ndo vangatiita mutorwa because vakaberekwa kwakasiyana. Asi mwana naamai namwana nababa ihama dzake zvakafanana 50-50. Alright. Saka ipapo matigadzirisa. Mai pamitupo hongu vakabva kumwe, asi ihama chaiye pamba. Ndokudzidzisa kwebhaibheri. Ihama chaiyo pavana vavo. Pamba. Maybe zvatinoita pastor. Mirai tinzwe kambo. Tuye tinyatsokurukura nyaya. Mubvunzo wapedzisira uchitinzwa vateereri. Ndiri kunzwa zvidzidzo zvese zvamuri kutipa pamhepo, asi dzidzisai vanhu kuti vangwarire parufu rwamai, nekuti mai mutorwa mumusha, hatina mutupo mumwe chete navo. Saka matare avo anoda kugadziriswa vachiri vapenyu. Vakafa zvinhu zvavo zvisina kugadziriswa, zvinozonetsa vave kuzvibvunza zvinhu zvavo vafa. Ndoda kuti tizoskunzwa pari kunzi matare apa, pastor mundibatsire kuti zvii zvinoda kuzogadziswa zvavanobvunza vakunzi vafa. Ngatimbonzwai kambo ateereri. Jesu mbonesi weBhetelehemu, waberekwa murombo mudanga, ochava chiro chinoshambisa, kutsvaka iwe neni, kutsvaka iwe kutsvaka
Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mibvunzo pamusoro pevakafa. Toda kubva tasuswidzira patasira panga paine pfungwa yabva kuvateereri iri kunzi ndiri kunzwa zvidzidzo zvese zvamuri kutipa pamhepo, asi dzidzisai vanhu kuti vangwarire parufu rwamai, nekuti mai mutorwa mumusha, hatina mutupo umwe chete navo. Saka matare avo anoda kugadziriswa vachiri vapenyu. Vakafa zvinhu zvavo zvisina kugadziriswa, zvinozonetsa vave kuzvibvunza zvinhu zvavo vafa. Saka muchikamu chapfuura mufundisi vatibatsira kupindura kuti mai ihama chaiyo pamusha mukudzidzisa kwebhaibheri. Hongu vakabva uko vaine mumwe mutupo wavaive nawo, asi pasainzi nepakudzidzisa kwebhaibheri mai ihama yakangoinzana nababa kana zvichienzaniswa kuvana vavo vazukuru vavo. Patauda kupindura mufundisi panzi matara avo zvingadaro zviri chii? Inini zvandanjedza kufunga zvinonzi matara amai, ndanjedza kufunga kuti asi nyaya dzepakuroorwa zvinonzi mombe dzeumai, kana kuti pane nyaya dzinoitika mumamisha dzekuti unombonzwa kunzi vana vanenge vakatuka mai vavo vovapomera kuti muri muroi, muri kuda kudya vana vedu. Tunyaya twakadarotwo ndafunga kuti ndikuedza kufunga kuti zviri kunzi matare chii. Saka pabva pandinetsa ipapapo. Saka ndoda kunzwa kuti chii chinoitika kana vazofa chiri kunzi nemunyori uyu vanozozvibvunza vafa. Ipfungwa iri correct here mufundisi? Right. Muri kutsanangura chaizvo kuti matara ari kutyiwa apa ndeyekuti muchidimbu pane mhosva kana kutadzirana kwakaitwa pakati paamai nevana mumusha. Ndo zviri kunzi yananai vasati vafa. But ipapo musati maenda kure bhaibheri rinenge rinototichoka kudaro kuti vanhu vayananeka, especially muri vana, kuti kudzai vabereki. Ndofunga zvinoda kuti zviitwe vanhu vari vapenyu. Endewo chimwe chinhu chinoda kuti chinzwisiswe ndechekuti zvinhu izvi bhaibheri kana tichiverenga mufundisi tobereka tidzokorere kuverenga dzimwe ndima dziri kuna muparidzi. Verengai tinzwe pasi. Muparidzi 9 vhesi ya5 na6 tobva taverenga nevhesi 10. Inoti iyo nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nomubayiro havachina, nokuti havacharangarirwa. Rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo, havachino mugove nokusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuro. Vhesi 10. Zvose zvinowana ruoko rwako kuti ruzviite, uzviite nesimba rako rose, nokuti hakuna basa kana zano kana zivo kana uchenjeri kushiyori kwaunoenda. Taurai pastor. Bhaibheri riri kuti vateereri, kana munhu afa wakatadzirana naye akafa neshungu dzake, kuguva hakuna shungu kozi anenge asingachazivi. Kuguva hakuitiwi hasha, kuguva hakuna kana rudo runobva ikoko. Saka kana paine kutaurirana kungaitwa, mai muchida kuripwaka, ripwai muri vapenyu, mudye mbudzi yenyu, mudye huku yenyu. Kana mazofa hapana kureva kwamunoita. Imimi vana muzive kuti bhaibheri rinotokurudzira kuti yananai navo vachiri vapenyu. Plus murayiro une chitsidzo, murayiro wekuti kudza uremekedze baba naamai. Mazuva ako awande panyika. Saka minyama mizhinji inouya pavana haiunzwi nekuti amai vane shungu kana kuti vane shungu vari muguva. Inounzwa nekuti vana havana kuita zvavanotarisirwa naMwari, mai vari vapenyu. Mwari wobvisa zvikomborero zvake. Saka minyama iyaya inouya nekuti Mwari abvisa zvikomborero pauri. Nechikonzero chekuti wakatadza ukasazvininipisa, ukasanoti sorry mai, sorry baba. Ipapo ndo panouya munyama. Saka Satani anozviziva. Pastor, mai vanofana kuda mombewo mairi. Vafa. Because inoita kunge inonyanya mukutara kwavanhu inenge inonzi vaneibvunza vafa. Ndofunga ndo mabvunziro ari kuita kwesene. But maburitsa pachena afa haabvunze mombe yeumai. Mombe iyaya zviri nani tichiri vapenyu, tipana ambuya vedu. Ani mazona ka ipapo wataura sho kuna mwakwasha sho unoura mwana wevanhu mugogara 17 years, vana vangu vagoenda kuuniversity usati wabvisa mombe yeumai, usati wapedza kuroora. Masofa wakagara wakabhadhara keshi, radio dziri mubamba, TV makabhadhara keshi, foni wakakesha, mukadzi chete ndiye waita chikwereti.
imi muofuta nambwe aikona ikuzoti muchaona inya achatamba namo ndafa ezvina hana undipa mombe yangu revai muri vapenyu aikona ikushurudzira bhaibheri rabva ratotaura kuti mukafa zvese zvinobva zvamira pfungwa hadzichashande saka hapana chakaipa kubvunza zvinhu zvenyu muri vapenyu torega kutyisidzirana kuti kana ndazofa tine taakupa satani mukana mukati meupenyu hwedzinza rinosara. Ndoda kutenda mufundisi. Then pane mubvunzo uri panapa uyu. Chii chinosiyanisa nhumbi dzemufi neimwe pfuma yese inosiyiwa nemufi? Abva anyora mubvunzo akati sefoni, imba, purazi, motikari nemombe. Saka mubvunzo uyu ari kutiye sei panofiwa hembe dzinoita kunge dzine kakukosha kadzo, asi afa uyo akasiya foni inenge yatone mumwe munhu akutoishandisa parufu pacho, imba yacho inenge ichitoshandiswa, mota yacho ichitonotakura huni dzeparufu, hembe dzega ndo dziri kuita kunge dzine kakutyisa. Amene kuti makambosangana nenyaya yakadaro? Zvinosanganikwa nazvo, asi toona sokuti hazvisi kune akafa ayo ipfungwa dzedu dzinoda kugadziriswa, ende pfungwa dzedu isusu dzinoziva zvinenge zvakanuna kudarika zvimwe. Saka dzichipatsanura kuisa zvinhu mumipanda, hembe dzinozikanwa asi foni inenge yakushanda. Ko hanzi munhu akafa anopfuka here? Ndiverengerewo kuna Isaiah 38 verse 10 to 11. Isaiah 38 verse 10 to 11. Yes. Ndakati ndichapinda pamasuo eShiori achiri masikati pamazuva angu. Ndatorerwa makore angu akanga asara. Ndakati handichazovoni Jehovha, iye Jehovha, panyika yavapenyu. Handichazooni vanhu pamwe chete navagere panyika. Toda kutenda. Ndofunga iri kubva yapindura kuti munhu akafa kupfuka ndokunonzi mweya unodzoka, kudzoka kune kutaurwa kuya. Saka vateereri, munhu akafa hakuna kudzokaba. Kungotsimbidzira vateereri kuti mibvunzo kana yawe hatingaiginwe kutaura chokwadi. Kudzidzisa kwebhaibheri nzwisai vateereri, munhu anofa zvese zvinobva zvamira. Pastor, nguva dzedu dziri kutitiza. Pane mubvunzo unoyu ndo wandoda kuti tipedzisire nawo. Hanzi vakafa vakarurama inga vakaenda kudenga 1. Ndozvaungoitwa mubvunzo wacho. Hanzi vakafa vakarurama inga vakaenda kudenga 1. Ndofunga mubvunzo uyu pastor uri kuda kuya nepfungwa yekuti munenge muri kuti vanhu vari kubva vanyatsofa imi, but inga vakafa vakarurama vakaenda kupi? Saka abva apa muenzaniso muteereri akawisa mubvunzo uyu. Hanzi ana Eria, ana David, ana mai Maria, ana Petro nana Pauro, hanzi inga vakaenda kudenga 1. Maybe ngatingoteedza vanhu vaanyora mufundisi. Eria zvakamira sei? Eria muteereri pakuti Eria akaenda kudenga ari correct. Gaitinzwe kuna Madzimambo chapter 2 verse 11 na 12. Madzimambo echipiri tiverenge chitsauko 2 verse 11 verse 12. Ndi Elisha na Elijah vari kufamba. Zvino vakati vachifamba vachingotaurirana zvavo, ngoro yemoto namabhiza omoto zvikasvika zvikavaparadzanisa ivo vaviri. Eria akakwira kudenga nechinyamupupuri. Elisha akazviona akadanidzira achiti, baba vangu, baba vangu, ngoro yaIsraeri navatasvi vaya vamabhiza. Akasazomuonazve, akabata nguo dzake akadzibvarura napakati. Bhaibheri rinoisa pachena kuti shuwa ateereri Elijah akaenda kudenga. Asi pangangoda kuti muteereri pagadzirike pakunzwisisa kwake ndepekuti Elijah haana kuenda kudenga afa, akaenda ari mupenyu, because vaitofamba vachitaurirana na Elisha. Haana kufa, aiwa, akatomuona achitoenda ari mupenyu. Saka ngatiende pamberi, pabva panzi David. Ndoda kuti tione kuti David zvakamira sei. Endai pana Mabasa 13 verse 36. Mabasa 13 verse 36. Mabasa 13 verse 36. Verse ya 36. Yes. Nokuti Dhavhidhi wakati aita kuda kwaMwari parudzi rwake, akavata rufu, akavigwa kumadzibaba ake, akaona kuora. Bhaibheri riri kubvuma kuti David anga akarurama. Akaita kuda kwani? kwaMwari. Bhaibheri riri kutoti akafa. Ngationa kuti pakufa uku akaenda kudenga here?
pana mabasa 2 verse 29 neverse 34a. Mabasa 2 verse ya 29 neverse 34a. Varume hama, ndingakuudzai pachena zvatateguru Dhavhidhi kuti vakafa vakavigwa, bwiro bwavo buri pakati pedu kusvikira nhasi. 34. Nokuti Dhavhidhi haana kukwira kudenga. Saka yabva yajekesa kuti hongu David aiva akarurama masamwari akafa hongu, but bhaibheri rabva ranyatsoisorega pachena kuti David haana kukwira kudenga. Mumwe anyorwa panapa nemuteereri hanzi Mai Maria. Pandakaona mubvunzo ipasita ndichitsvaga mubhaibheri ndakashaya manje. Okay. Ndakashaya zverufu rwavo kana zvekuenda kudenga. Ndofunga inini pfungwa dzemuteereri dziri kuti amai Maria zvavakanga vari mai vaJesu vanofanira kunge vakatoendawo kudenga nevamwe vatsvene vakaenda, sezvaari kufunga kuti vana David vakaenda, asi bhaibheri ichitaura kuti havana kuenda. Saka iye anoti kana ana David vakaenda mukufunga kwake, Maria haizosara, iye ari mai vaJesu panyama. Saka kunemi vateereri, Elijah akaenda kudenga hongu, haana kuona rufu. Pane zvabvunzwa, David akaita zvakarurama pamberi paMwari, akafa, haana kuenda kudenga. Mai Maria zveshuwa ndo vaive mai vaJesu panyama. Bhaibheri haridzidzise zvekufa kwavo kana kuenda kwavo kudenga. Harina zvarakataura panyaya iyoyo, zvekuti sezvinongoitika mamatsamba ese mubhaibheri tinongosiya pakadaro, hatienderere mberi. Mumwe ataurwa ndiPetro. Petro ndakatsvaga futi mufundisi kuti nditsvage ndima dzekufa kwake kana kuenda kudenga, ndakadzishaya. Ameno ndibatsirei. Handisati tapaona panotaura kuti Peter akafa achida mubhaibheri akaenda kudenga. Handitika papo. Even kwamuri wateereri mutarise mubhaibheri renyu, handifunga kuti paripo panodzidzisa kuti Petro akaenda kudenga. Mumwe ataurwa pekupedzisira hanzi Pauro. Asi Pauro mavhesi arimo anogona kutotaura manzwisisiro aiita Paul panyaya iyi, handiti? Pane randoda kuti tibatsirire zvaifunga Pauro kuti dai afa waakaita. Pana vaFiripi 3 verse 10 na 11. Right. VaFiripi 3 verse ya 10 na 11. Iri kuti kudii? Kuti ndimuzive iye nesimba rokumuka kwake, nekusangana naye pamadambudziko ake, ndifanane naye pakufa kwake, kuti zvimwe ndisvike pakumuka kwavakafa. Saka apa Pauro ari kutoti wedwe muchindoono ndichishingaira kudai nesimba randinopiwa naJehovha, ndiri kuti dai ndagona kurarama zvinodiwa naMwari, ndofawo kafiro kekuti ndinofa ndiri mumaoko aMwari. Ari kuti maybe ndikadaro pachazoitika resurrection yevatsvene ndinogona kuwanikwawo ndiripo. Ari kutotaura kuti Jesu akafa akamuka, ndodawo kuti kana ndafa ndigomukawo. Saka Paul haasi kuti ndoda kuti ndikafa ndibva ndaenda kudenga. Arikuda kuzomuka. Maybe papfungwa yemuteereri kutowedzera mubvunzo wake kuti panyatsojeka. Iye Pauro paaiti ndoda kuzomuka, kungomuka uchangovigwa here? Unenge uchizomuka rii? Saka paPauro pane rimwe vhesi iri mufundisi, verengerai vateereri vedu, riri kuna 2 Timothy chapter 4 verse 6 kusvika pa8. Timothy wechipiri chapter 4 verse ya 6 kuenda pa8. Nokuti ini ndotodururwa, aida kuti ndakutofa kapo, nguva yekuenda kwangu yasvika. Ndarwa kurwa kwakanaka, ndapedza rwendo rwangu, ndakachengeta kutenda. Kubva zvino ndakachengeterwa korona yokururama, yandichapiwa naShe, mutongi wakarurama, nezuva iroro. Ndisiri ini ndoga, asi navose vakada kuonekwa kwake. NdiPauro manje aive mujeri, akutozva kuti rufu rwaapadhuze ndauda kuurayiwa. Saka paari kuti nguva yangu yekuenda yasvika, panogona ita pfungwa yekuti kuenda kudenga. But aireva kufa. Aireva kufa kureva kuti ndine ndisiri pakati pevapenyu. Aireva kufa. Saka ari kuti nguva yangu yekuenda mukuono kwaaita nebasa raaiva aita raMwari, ari kuti kana ndafa ndine ndakamirira kuti ndizopiwa
korona, chipo cheupenyu usingaperi That's right. Saka ari kuti ndichachipiwa chipo ichi kwete ndiri 1-1. Ndichachipiwa pamwe chete nevakawanda vakada vhangeri raMwari. Paburitsei pachena zvaireva Pauro. Paul ambotaura achiti iye inini ndiri kushingaira kuti ndife semafiro akaita Kristu, ndigomuka semamukira akaita. Right. Kureva kuti aive netarisiro pakumuka kwevatendi, resurrection. Right. Ochienda pamberi oti iye ndine mubayiro wandichapiwa pakupedzisira, asi mubayiro uyu handisi kunopiwa ndiri ndenga. Ndichapiwa pamwe chete nevamwe vese vakatenda. Saka Paul aitarisira kuti anofa, asi pane zuva rekuzomuka, panomuka vatsvene vaMwari, ndo zuva ravachazopiwa mubayiro weupenyu husingaperi. Saka upenyu husingaperi haupuwe musi unofa munhu, unopiwa pakudzoka kwaJesu kwatiri kushingairira nekunamatira takamirira. Ndo patinozoti vakafa vomutswa, tozangana nevapenyu, toenda kudenga. Ndo pachamuka vana Peter, vana Maria, vana David, vana Paul, vana Abrahama nevamwe vatendi vese vakarara. Saka panofa munhu hakusi kwekuti iye ari wanafa anoenda kudenga. Vakafa, even vanoenda kuchechi vachiita zvinodiwa naMwari, vanoramba vakafa. Asi musi mumwe chete uchamuka vakafa, ndo patichabva tamukira muupenyu husingaperi. Ndo saka muri kuona program yedu tichiiti the second coming of Christ. Nyaya iyi ichaitika panouya Jesu Kristu. Vakafa vachitenda, vakafa vari muzita raMwari, ndo vachatanga kumuka. Ndofunga nevatendi vese vakarurama vataurwapo, ndo patichakumbana pamwe chete taakupinda muupenyu husingaperi. Ndo shungu dzamunofana kuona dzo vateereri. Tionekerei vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Ngatisanganei muchikamu chinoteera. Kana pangaita mibvunzo, kana mungade kutaura nesu, asi imwe nzira yakareruka ndeyekuti kwamugere ikoko, hama dzenyu, shamwari dzenyu, vavakidzani vanopinda sangano rema7th Day Adventist, endai kwavari, vanobatsirana nemi pane mimwe yemibvunzo iyi. Asi kana muchida kutaura nesu, tibatei panharedzi 0775 460 175. 0775 460 175. Kana kuti 0716 452 086. 0716 452 086. Marave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike